Wayo, yeah man. Tatoka after zvekare tirikufara ndinonga mukuzvona zvizvi kuti mufaro wangu wakanyanyisa. Nyaya ndine panapa ndiyatami moyo. Munozvati boys ka zvinhu zvinonakidza zvinhu zvinodadisa kana makambani edu muzvimbo munomo. Aku appreciate art, aku appreciate ma artists edu kusvika pa level iro iri. Zvinhu zvinonakidza. Nyaya ndine panapa ndiyatami moyo ane deal rakaita nezimoko. Akapiwa mota mahwambi emota mahwambi epombi. Asi sandakwanidza ma pictures acho nokukwanidza zvimwe zvinhu zvazvita one mangu ma artists nemangu ma celebrity music industry about time more ne deal akaita nezimoko ndangotanga nekumhoresa watanga kusvika pano pamuzvara nhasi tikuti welcome to Zim Reality ITV. Please don't forget to subscribe our channel, my channel, your channel, Zim Reality ITV. Chivitivi tisina ma side effects, chivitivi tiri youth chinotapira chinonaka chinoya ne ma latest akangosiyana siyana. Right, nyangu kamira si nyangu ndiye deal iri pa screen apo ndofunga tese tunyatsona kuti deal ihombe deal ihombe Zimoko anzi yakatora about 2 years kuti decide kuti toita sei nenyaya yekutsvaga brand ambassador, but now wazo decide wakati aiwa tami moyo ndima nokwanisa kuita se kumhanya chinhu ichi ndima tokwanisa kupa mota nyowani nyama kuvhura mbeba so magete yuza tina kuzvijaira mota dzatina dzoto zongodzitorodza tobhero but tami moyo aita deal rekuti aona mota yake nyowani nyama ndofamba mungona ma pictures esa ndikusa pa screen apanoratidza kuti aya maya mwana apinda mudhiri rakanaka, apinda mudhiri rinomeka sense. Saka ndazenge ndaonawo mamwe maselebhu angachiposta about nyatami moyo. Ndofunga tina Madam Boss wana screenshot iri pa screen apo ikuratidza kuti Madam Boss vari kuti kana mumwe wedu achinga afadzawo please ngatiomberei maoko, ngatikwasei kungofarirawo zvinoitawo vamwe maselebhu ekune dzimwe nyika kuti mukaita dhiri rake mumwe anofarawo. Then ndazoona Sekalas Mbanditi sekuzai kwedu kuti Sekalas harwadzive asimbisawo kachinhu akatakumana. Wona zvaitirwa mwana uyu anzi chimboya nayo kuti mboipinzwa kumbare muzvirahunzuri zvechi zvekumbare. Saka ndomumiriro akaita dhira sezimu reality tingotiwo futi makorokoto kuna tami moyo aiwa kumberi kumberi sistani aiwa maworks enyu appreciate kuone imwe kambani ungatiti makambani akawanda ngaramba achibhilivhewo muart because ndokuti safe nenzara. Rambai muchiuya makawanda makambani muchiwanawo mabrand ambassador bhoza mungashaye mabrand ambassadors maartist akazara so akawanda so. Thanks for watching. My name is DJ Sparks Mabwe ndiripo pa chivhitivhiti chenyu chivhitivhiti chiri health. Thank you.